Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomana inini ndiri mukadzi ane makore 52 ekuberekwa. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndakakura nambuya vangu kubva pandainge ndichiri ne1 week nekuti amai vangu vainge vakafa vachibva kundibereka nechikonzero chekuti vainge vakarasikirwa neropa rakawandisisa. Amai vakati vashaika kudaro ndakabva ndazotorwa nambuya vangu amai vaamai vangu avo vainge vachigara mupurazi. Havana kumbobvira vandiudza kuti ivo baba vangu vainge varipi, kunyange zita rababa vangu handitomborizivi. Vainge vasingatombodi kuti ndinge ndichimbovabvunza nezvayo nyaya iyoyo. Ndaingoti kana ndikada kuti ndinge ndichinzwisisa kuti ko baba vangu vambori ani uye baba vangu vari kupi, ivo gogo vaibva vazotanga kuchema ndiri papurazi apa. Ndakabva ndazotanga kuendeswa kuchikoro nemurungu nekuti mari yainge ichishandira ambuya vangu yainge isingakwani kuti tinge tichidya zvekare nekuti ivo gogo vangu vange vachizondiendesa kuchikoro. Ndakabva ndazoenda kuchikoro kusvika ndava form 3 ndipo pakabva pazodzingwa varungu nehondo. Hondo iya yainge ichinzi hondo yeminda. Ndakabva ndazongogumirawo ipapo. Ambuya vangu vainge vachembera kushanda, vainge vava kusakwanisa kushanda kwacho kwainge kwangovawo kushanda kuya kwekungomanikidzira. Ndini ndanga ndava kutoona kuti pamba padyiwa here. Ndakabva ndazowana basa rekushanda mutakishop. Takishop iyi yainge iri yevamwe madzimai vekumasowe. Ndakabva ndazotanga kunamatawo ndichifarirawo chinamato chavo ivo amai ivavo avo vandainge ndichishandira. Asi ambuya vangu kubva zvandakatanga kunamatawo kumasowe vakabva vatanga kuratidzira kusvika ndaregera basa patakishop paya vainge vasingafariri izvo zvandainge ndava kuita zvekunamata. Ndakazoti ndava ne20 years ndakabva ndakamuka ndakatemererwa nyora kumusana kwangu uku ndainge ndakatemererwa nyora dzainge dzichikwana idzo kuita 6. Then pahuma pangu apa painge paine nyora 3 idzo dzandainge ndakatemererwa. Nyora idzodzo pandakazopepuka dzainge dzichitobuda ropa ende ndainge ndichitorwadziwa. Ende nyora idzi ndakadziona apo pandainge ndava kuda kunohwaridza ndokubva ndaona kuti ko ingawani ndiri kurwadziwa zvekare nechepahuma apa ndiri kurwadziwa. Ndakazoti ndava kuwaridza machira ndakabva ndatoona kutoti pamachira ipapo painge paine razor iyo yainge iine ropa iri pasi pepilo, but yainge iri pasi pepilo yagogo nekuti inini nagogo tainge tichingorara tose. Ndakabva ndavabvunza kuti nhai gogo, ko razor iyi ine ropa apa inini ndamuka ndichirwadziwa ndiine nyora kumusana zvekare ndamuka ndichirwadziwa ndokubva ndanzwa kuti pahuma pangu apa zvekare pane nyora 3 dziripo. Ivo gogo ndakati ndavabvunza, ivo vakabva vangopindura kuti zvimwe kuda varoyi venzvimbo ino ndo vakutemerera nyora dzose idzodzo. Vakabva vaitora razor iya, handina kuziva kuti razor iya vakabva vazoiisa kupi. Mukoma ndakabva ndazotanga kurota hanzvadzi yagogo vangu, asi hanzvadzi yagogo vangu yacho yainge yakafa, asi panhamo pake painge pakabikwa matumbu ake nechitaka nemwoyo. Vanhu vose vainge vari panhamo vakabva vazoramba nyama. Inini nagogo vangu tisu tega takadya nyama iyoyo. Hapana kana kuzombopera mazuva 3 ndakabva ndazonzwa shoko rerufu kuti hanzvadzi yaambuya vangu yainge yafa nekutemwa nemusoro. Ambuya vangu vainge vaine tsika yekuti munhu weukama hwavo kana akafa vaizosvika panhamo, asi vaizosara kuzosvika panhamo munhu wacho anenge atovigwa kudhara. Mbuya vakabva vazoenda kunhamo ndokubva vazouya nenyama. Vakauya nenyama
iyo yacho iya yandainge ndakarota. Vakauya nenyama yezvemukati vachiti ndezvemombe yainge yakaurayiwa kunhamo ikoko, ndokubva vazobika gogo just like in my dreams, tikabva tazodya. Ndakazoti ndava ne24 years ndakabva ndazotanga kunzwa mazwi evanhu achindidaidza. Mazwi awa evanhu ainge achindidaidza huri usiku. Ndaibva ndamuka mushure mekunge ndanzwa mazwi iwawo anenge achindidaidza. Ndamuka ndaibva ndazoenda, asi pakati pevanhu ava ndaibva ndaona kuti nambuya vangu nemukadzi uya wandainge ndichishandira patakishop yake, wandainge ndichiti madzimai, chaitondishamisawo ndaitoona kuti madzimai vaya vainge vatoripo asi chandainge ndisingakwanisi kunzwisisa ndechekuti aiti kana ari masikati, madzimai vaya naambuya vangu vanhu vekuti vainge vakarimirana muganhu, vainge vari vanhu vekuti vainge vasingatombomhoresani zvachose. Asi usiku hwaizoti kana hwasvika, madzimai vaya nagogo vangu vanhu vekuti vainge vachitowirirana to the last point, kuitoita kunge sisi nemunin'ina. Ndakabva ndazoroorwa. Mushure mekunge ndaroorwa ndakabva ndazoita vana vangu 2, mukomana nemusikana, ndokubva ndazodzingwa kumusha kwemurume wangu nekuda kweuroyi. Ndainge ndaroya mwana wemuroora wasabhuku nekuti ainge abira mwana wangu peni kuchikoro. Ndakabva ndazogarwa dare mumusha, ndakagarwa dare nemusha wese, vakabva vazondidzinga. Ndakabva ndazodzokera kukomboni uko kwainge kuchigara mbuya vangu, vakabva avo gogo vainge vakandipa shavi riya rekuroya. Ambuya vangu havana kuzomboita mazuva, vakabva vazofa nekuti vainge varovererwa chipikiri. Chipikiri ichi vakachirovererwa mushure mekunge vaenda kunoroya. Vakabva vazopinda mune imwe imba iyo yekuti yainge yakatotewa kudhara kuti varoyi vasakwanisa kupinda, asi gogo vangu vakabva vazongoita zvivindi zvekuti vange vachizopinda muimba iyoyo, ndokubva vazorovererwa chipikiri mushure mekunge vamanikidzira kuda kuroya mhuri isingaroyeki. Takabva tazosara tiri 2, inini namadzimai. Ushamwari hwedu hwanga hwatova ushamwari uya hwekuti tsika nditsikewo. Ndakabva ndazoronga majana ekuti tinge tichizodya vana vedu. Magotwe ndo atainge tichifanira kuti tinge tichizotanga nawo. Inini gotwe rangu rainge rava grade 7, gotwe ramadzimai rainge rava form 6. Saka takabva tazotanga kudya mwana wangu. Takati tapedza jana rikabva razobva kumba kwangu rava kuenda kumba kwamadzimai. Vakabva vazotanga kuramba vakati hazvigoneki, hatingakwanisi kuti tinge tichidya mwana wangu, because zvakazoitika ipapo ndezvekuti mwana wavo madzimai ainge apasa form 6 yake. Saka akati apasa form 6 yake ndokubva azowana scholarship yekuti ange achizoenda kuUK. Saka ivo vakabva vazotanga kutsika madziro, because vainge vava kurwadziwa manje kuti zvino zvinoita here kuti ndinge ndichidyawo mwana wangu ari kufanira kuti ange achienda kuUK. Saka vakaramba kuti tinge tichiita zviya izvo zvatainge tavimbisana. Mukoma godo rangu rakabva razokura pamwe chete nehasha. Ndakabva ndazofunga kunotengera humwe uroyi pamusoro. Ndakabva ndazokwira chisero chandainge ndasiyirwa nambuya vangu. Ndakabva ndazoenda kuMalawi. Ndakati ndaenda kuMalawi kuya ndokubva ndazonobikwa. Rwendo urwo mukoma ndakafamba for 6 days ndichienda nekudzoka. Ndainge ndichingoshandisa rusero rwuya urwo rwandainge ndakasiyirwa nagogo vangu. Ndakabva kuya kuMalawi ndainge ndava nepawa rekuti ndinge ndichikwanisa kuroya. Ndakabva ndazotanga kuuraya vana vamadzimai kubva kumudiki kusvika kune mukuru wekupedzisira. Ndabva ipapo ndakabva ndazoenda kuna madzimai vaya. Zvandakazovaita ndezvekuti ndakabva ndazovaroya kuti vange vachiita stroke. Masikati vainge vasingakwanisi kufamba, asi kana wava usiku
vaibva vazoshanduka vobva vazoita bere rangu. Ndo punishment iyo yandainge ndavapa. Vainge vava dhongi rangu asi vainge vasiri dhongi, vainge vari bere, vainge vachishanduka kuita bere kana hwava usiku. Dambudziko hombe mukoma randava kusangana naro nderekuti pari zvino inini ndasarirwa nemwana wangu 1. Mwana wangu uyu mukomana andishungurudza nekundiita mukadzi. Anotopinda mumba mangu mandinorara ndobva ndatanga kuita bonde naye kuti ange achitsvaka mukadzi ari kuti kwete anoda inini chete. Dzimwe nguva ava kutoita semunhu ari kupenga achiita kunge ari kuona vana vamadzimai avo vandakauraya. Please hanzvadzi yangu, ndatambura, ndinotsvakawo rubatsiro. Handina kusarudza kuva muroyi asi ndakaita shavi rekupiwa ndisingatozivi. Kana muine muprofita wamunoziva anogona kupara nyora nekubvisa mhepo iyo iri kuteverera mwana wangu, please ndibatsireiwo. Mwana wangu uyu kuti ange achienda kubasa sevamwe haadi akatombowana basa pane rimwe plot apo painge pachiita zvekuchengetwa huku, asi haana kana kumbogara paplot ipapo zve2 months ainge atodzoka kumba, akatoita zvekutotiza achibva kubasa. Saka zvinoitika futi mukoma ndezvekuti kana ndichinge ndaita bonde nemwana wangu uyu, ndine nyoka yangu iyo inobva yazouya. Nyoka iyi inoti kana yauya inobva yazotanga kudya urume hwake hwose uhwo hwaanenge aburitsa. Nyoka iyi mukoma inenge ichinanzva sikarudzi yangu, ichidya urume huya uhwo hwaanenge asiya mukati mangu. Saka nhengo yake inogara ichivava nekuti inenge ichiita tumapundu kunge munhu ane siki, but zvinokonzerwa nenyoka yangu iyo inodya urume hwake. Hey, zvakaoma zvovedu we, and please vedare ndibatsireiwo kuti tinge tichitendawo our team yakakwanisa kuti inge ichinopa vamwe mama interview kunyange zvavo vakazoramba kuti vange vachibuda pakamera. Please chingo tibatsiraiwo kunamatira timu yedu pavanenge vachipindawo mumisha dzakasiyana siyana, because pamwewo vanoti kana vasvikawo vachikumbirawo kuti vange vachitorawo maconfessions, dzimwe nguva vanobva kutodzingwa sevanhu vasina kukwana. But I want to thank God for our team kuti vari kufamba zvavo vachititorera nhau, sometimes vasingakwanisi kuburitsa mavideos ipapapa. We are planning kuti vange vachizoenda pane umwe pamusha pari kunzi pane muroyi ari kuda kutoreurura live on camera. Saka we are just praying kuti dai vakasazochinja pfungwa, asi ndo nyaya iyo yavakatora on the ground. Zvakangoma hazvo vedu we. Kune vaya vaisumbouya kuinbox kwangu vachiti ivo vanogona kuita zvemago back to sender, vanobatsira, mukana ndiwowo uyu wekuti munge muchibatsira muri idzi kana muchikwanisa kubatsirawo live on camera. Please uyai kuinbox kwangu, then timu yedu painenge ichizoendawo into the field munobva mazongobatana navo so that vanhu ava vakwanise kuwanawo help. Zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. No, tisati taenda paconfession yedu inotevera, pane nyaya iyo yetumapundu yataurwa namama ava. Nyaya iyi pane vamwewo sekuru avo vakambouya kuinbox kwangu. Sekuru ava vainge vachiti ivo vanoita zvemaherbs, vakangoti mukomanashe, pane nyaya yandiri kuda kukuudzai. Nyaya yetumapundu, kana uri munhurume kana uchinyanya kubuda tumapundu itwotwo, sometimes inenge isitombori sick, asi zvinenge zvichiitika ndezvekuti unenge uchishandiswa. Pane munhu anenge aine chikwambo chake, saka zvikwambo izvi zvinorara nevarume kana kuti zvikwambo zvinorara nevanhukadzi zvinowanzo kusiya hunye. Saka hunye huya ndo hunozokonzeresa kuti iwewe uzopota uchibuda tumapundu twekuti kana ukazotupudura tumapundu twacho itwotwo tunobva twazotanga kubuda mvura. Hongu turiko tumapundu twesiki, asi kune tumwe tumapundu twekuti tunokonzereswa nekuda kwekuti unenge uchirara nezvikwambo. Munhu angaziva sei kuti
izvi zvinhu zviri kubuda pasikarudzi yangu isiki kana kuti zvikwambo zviri kusiya hunye pasikarudzi yangu, hunge watowana mubatsiri. Kana uri munhu anoitawo zvekunamata, hunge wakwanisawo kuti unge uchizonamatirwa. Zvazvinozoita ndezvekuti kana ukanamatirwa ukaona kuti tumapundu twuya tunenge tuchiita sekunge twambodhisapiya, unofanira kuzoziva kuti iyoyo haisisiki. Asi kana tumapundu itwotwo tukaramba tuchingoapiya mushure mekunge wabatsirwa, kungava kuri kuchivanhu kana kuti uri munhu wekuti unenge uchinamata, ukaona zvinhu izvozvo zvichingoramba zvichienderera mberi, unofanira kuti unge uchizoendawo kunana chiremba kuti ukwanise kubatsirikana. Asi ruzhinji rwevanhu vanosangana nematambudziko iwawawa vanongofungidzira kuti isiki, ende zvikwambo izvozvo zvinenge zvichitofara kana ukafungidzira kuti isiki. Vedare, ndo meseji iyo yandainge ndakachengeta, meseji yandakambotumidzirwa nevamwewo sekuru avo vainge vachiti vanoitawo zvemaherbs. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma nekudawo murume ndakabva ndazongosarudza kuti murume ange achindiita yose yose iyo yaanoda kuti ange achiita neni, but at that time mukoma handina kufungidzira kuti iye murume ndo kwaachazosvitswa nezvinhu zvake izvo zvaakabata. Zvakaitika mukoma, ndakati ndichinopinda mumarriage nemurume wangu, titoriwo vanhu vekutoti takatoitawo a big white wedding muchechi. Asi murume wangu munhu wekutoti iye ainge atotanga kutobata mishonga yakasiyana-siyana. Takazoti zvino tava kugara tose, ndo pandakabva ndazoona kuti murume wangu aiwanzokuti paya pandinenge ndabatirwa nehope aibva azomuka obva azonotora bakatwa iri aibva azoriisa pasi pepilo, rairara rakavhurwa riri pasi pake pepilo, ende aizoti makuseni obva azotaimira, obva azobvisa bakatwa riya obva azoridzorera pane zvimwe zvinhu zvake apo painge pachigara matools ake. Then one day ndo pandakazongokaruka ndapepuka ndichiona munhu achivhura bakatwa. Saka ndakati ndamuona achivhura bakatwa, ndikabva ndati nhai Mwari wangu, ko murume wangu afunga kundiponda. Saka ndakati ndava kuda kunoridza mhere, iye akabva ati nyarara, usaita noise, because tainge tichigara kumidhadhadha muma1 room. Akabva ati nyarara, mira ndikuudze kuti bakatwa iri rinomirirei. Iye akabva azoti ainge aneta nenhamo yainge iri mumusha mavo, saka ainge akafamba ndokubva azoromba, akabva azopiwa bakatwa. Saka idzi dzainge dziri mhiko idzo dzaaifanira kuti ange achizoita, ende kana kuri kuzonzi kwavo kana kwazofiwa bakatwa iroro, aifanira kuti ange achizoenda kunorirasa mudziva. Saka kumhuri yekwavo kwainge kusati kwakwanisa kuwana munhu ainge achikwanisa kuzovhiyiwa nebakatwa iroro kuti ange achizofa. Mukoma ndakavhunduka ndokubva anditi, sezvo iwewe watova mukadzi wangu, tarirawo nekuti watova nepamuviri, unofanira kuti unge uchizondinzwisisa, because kubudirira kwangu kubudirira kwako, plus zvinhu izvi hazvizombofi zvakaafekta iwewe nekuda kwekuti inini newe hatina ukama, plus iwewe unenge wava kutokwanisawo kutochengeta vedzinza rekwenyu. Zvinonakidza here kuti ugare nemurume murombo? Mukoma ndakabva ndazotanga kuchema, because murume wangu ainge andiisa pane imwe position yekuti yainge ichirwadza apa ndainge ndiine pamuviri. Ndakatanga kuzvibvunza kuti zvinondoita sei, should I walk away from this marriage? Asi mukoma, usiku ihwohwo ndakabva ndazoita the biggest mistake of my life, ende nazvino mukoma ndiri munhu wekuti ndiri kungorarama ndiri mumaregrets. Mari tinadzo, mari dzakawandisisa, but imari dzeurombwa. Inini ndini ndega ndinokwanisa kuchengeta hama dzangu, asi kana ari murume wangu, iye haakwanisi kuti ange achiriritira hama dzake. Zvino iye zvaakazoita ndezvekuzoti akazoti kumhuri yekwavo kwazofa vamwe bamukuru avo vainge vari mukoma wake. Akabva ati hatikwanisi kuti tinge tichienda kurufu rwavo, because ndo mhiko dzacho dzaainge akapiwa. Saka takabva tangoita sekunge vanhu vainge vasina kana mari yekuti
tinge tichikwanisa kuenda kumusha, nekuti inini naye ndisu tega tainge tigere muHarare. Takangoramba tichingotsvaka mari kusvika rufu rwabankuru rwazopera, ndokubva tazoti tichazouya kumanyaradzo apa mhiko dziya mukoma ndo dzatainge tava kutevedzera. One day murume wangu akazoti agara neni pasi akabva ati, mudzimai wangu, mhiko dzacho ndedzekuti inini kana tiri kumariro handifanire kuti ndinge ndichizoitawo body viewing nevamwe. Zvino tozvifambisa sei? Ende pamba pangu pano kana dziri tsehama dzangu hadzifanire kuti dzinge dzichizosvika pano tobva tazodzirakidzira kuti tadzigamuchira nemufaro. Ndo pandakabva ndazoti kana zvichiita inini ndava kutoita sekunge ndine mwoyo wakashatisisa, as if inini ndinovenga hama dzako. Mukoma, zvinhu izvi it breaks my heart kuti hama dzemurume wangu dzinofungidzira kuti ndakadzivenga, ende ivo kana vachifamba vachitaura vanoti dambudziko haasi mwana wedu, dambudziko mudzimai wake waakaroora, because kubva mwana wedu zvaakazoita mari dzake, mudzimai wake akabva azotanga kutivenga ndokubva azongotanga kungoda hama dzake. Saka mukoma, ndo upenyu hwacho ihwohwo hwandiri kuraramiswa nemurume wangu, upenyu hwekuti kana hama dzake dzikaita sekunge dzinenge dzichida help, murume wangu anobva angondipa foni, ndobva ndatotaura zvandinenge ndichida kutaura, ndobva ndatodropa call. But zvose izvi ndinotozviita mwoyo wangu uchirwadza, but kunyange zvichindirwadza asi ndiri kuzama kuti ndinge ndichibatsira murume wangu kuti ange achichengeta mhiko dzake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Zvakangoma hazvo veduwe, kana kuri kunziwo munenge muchidawo kuti munge muchizopiwawo interview live on camera, tinokuvharai chiso chenyu, kunyange musingade kubuda pakamera, munongotaura neni tobva tazoona kuti timu yedu inokwanisa here kuzosvika paground